Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika, tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndinokumbirawo following yenyu kuFacebook so that tinge tichizokwanisa kuita malive confessions reading kune vaya vanofarira malive. Zvinoda kuti tinge tichiwana mafollowers akati one day. Saka to those that want to support us, please make sure kuti you follow me on Facebook, tikwanise kuwana namba yemafollowers, tikwanise kuzotanga kuita malive tichiverenga maconfessions live on camera zvekare kuFacebook ikoko. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu, tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma zvakatangira apo pandakati kune best friend yangu kotadi tatsvaka ng'anga yekuti inokwanisa kutibatsira. Ng'anga iyi yobva yachizotigadzirira vakadzi vedu so that tinge tichiziva kuti tinenge tiri safe, sezvo tiri vanhu vanogara vachingofamba tichingogara tiri parodhi nemurungu nguva dzose. Zvimwe kuda vakadzi vedu vanokwanisa kunge vachisara vachiita musikanzwa nevarume vekumaprazi kuno. Ipapo ndainge ndichitaura ne best friend yangu, saka chakandinetsa mukoma ndechekuti akatombobvuma. Zvino zuva iro ratainge tava kufanira kuti tinge tichienda kunoona ng'anga yacho iyo yatainge tataura nayo ikati inozvigona. All of a sudden friend yangu ndopa akabva achizoti ini zvekung'anga handidi. Kondaigozivei kuti friend yangu iye ainge achitotaimirana nemudzimai wangu. Mamwe matambudziko awo andainge ndichisangana nawo mulife mangu ainge achikonzereswa nefriend yangu. Saka ndakazongosiyana nazvo because ndakaona kuti ndiri ndega handizvikwanisi, nekuti sekuru vacho vainge vakati vainge vachida 5,000 rands. Saka ndiri ndega ndainge ndisingaikwanisi mari iyoyo, yainge yakawanda. Iyewo ainge akati anondipawo shoma, iniwo ndobhadhara shoma yacho. Saka takabva tachizongosiyana nazvo. Asi mukomanashi ndakazongoti ndawanawo kamari, ndakazoenda ndikanotaura nawo ndikati sekuru mari yandinayo haitosviki kana hafu yemari iyo yamakati munoda, but ndikuda kuti ndinge ndichingoziva kuti seiko ndichingosangana nemaproblems mulife mangu uye zvekare nemudzimai wangu, seiko tisinganzwanani zvakanaka. Saka ipapo ndipo apo pavakabva vachizondigadzirira mukadzi wangu. Vakandigadzira vakabva vachizoti kana warara naye, mushure mekunge warara naye, ndoda kuti unge uchizodzoka kuno usina kugeza uye zvekare usamutendedza kuti anga achikupukuta. Saka ndakangoti ndiri kumba ndarara nemudzimai ainge ari masikati. Tapedza kurara tose mukoma ndakabva ndatoburuka ndikabva ndapinda mutoilet ndikaita sekunge ndainge ndichirasa mvura ndichibvako. Akanditi ainge achida kundipukuta, ndikati ndatopukuta nechekare. Ndakabva ndachizopfeka ndikabva ndamuudza kuti ndainge tini munhu wandainge ndichida kuenda kunoona. Ndikabva ndapinda mukombi ndokubva ndachizoenda kumba kwasekuru. Vakabva vachizonondibatsira vakandigezesa sikarudzi yangu mvura yacho. Vakabva vati ndaifanira kuti ndige ndichizoinwa. Vakanditi ndaifanira kuti ndige ndichizomirira kwemazuva anokwana iwo kuita 6, then after 6 days ndaifanira kuti ndinge ndichizorara nemudzimai wangu. Kana ndarara naye ndozongomusiya zvake achindipukuta. Takatombonetsana nemukadzi, iyewo akatoita sekunge ari kunyumwa because aiti each and every night ainetsana neni achiti iye ari kuda kuti ndinge ndichirara naye, but ndichiramba. Ndaitorara ndakatopfeka jean. So after mazuva awo andainge ndakapiwa nasekuru kuti ndaifanira kuti ndige ndichizoita mazuva iwawo ndisingarari nemudzimai wangu, ndakabva ndachizorara naye. Akandipukuta mhiko dzainge dzatoita rukawo rwainge rwatobata paari. Saka chakazondishamisa mukoma pandakaona kuti mukadzi you can never trust munhukadzi. Mukomanashi ipapo friend yangu akazotanga kurwara zvainge zviri very serious, kuti ange achindibudira pachena ainge asingadi. Saka ndakazotoita zvekutozwa
kuzozviziva mushure mekunge ashayika kuti ainge achiona masvosve awa zvaaimuita. Aiti kana achishanda achifamba achiita zvimabasa kana zvaanenge achiita, masvosve awa aibuda kubva musikarudzi make nepaya patinoita napo weti sevarume, obva atanga kufura zvavo. Aingoti kana akangogara pasi obva adzoka achimhanya. Masvosve awa aimaona ari masvosve 6 ndiwo awo ainge achimaona. Saka zvose izvi zvichiitika ainge achiudza munin'ina wake. Akazoti atofa mukoma titori parufu rwake, ndopandakati ndichitaura nemunin'ina wacho ndichibvunza kuti asi chii chainge chakambonyatsokuitika. Ndopa akazondiudza kuti yainge iri secret, ainge akabatwa nerukawa, ndo secret iyo yainge akashare nemunin'ina wake. Mukoma ndakabatikana kuziva kuti ndo zvaainge achiita nemudzimai wangu. Mukadzi uyu ndakazomuramba, asi kwaari ikoko manje rukawo achingori narwo itori yambiro kune vamwe vanhu kunze uko. Kana ukatora munhu ainge akamboroorwa, kana kuri kunzi unenge uchikwanisa, unofanira kuti unge uchifamba naye, because munhu kana akamboiswa rukawo hazvireve kuti kana vakarambana rukawo rwacho runobva rwachizotongo expire. Anotongoramba ainarwo rukawo irworwo. Kazhinji zvinozoitika ndezvekuti kana ukasangana pabonde nemukadzi akadaro, ndopaunoona zvinhu zvako zvichinovharika. Kana uine business unobroka kumabasa, unotanga kuvengwa nemurungu nekuti unenge uchirara nemukadzi anenge aine rukawo, because rukawo rwakangofanana nekuti unenge warasirira munhu mweya, mhepo yemufi. Saka kana uchidanana kana kuti ugere ainge ambori mukadzi wemunhu, unofanira kuti unge uchitodzifambira nyaya dzacho whether uri wega, ungobvunzira kuti mukadzi wangu uyu haana kumbogara akaiswa rukawo here neex yake. Ndiyo confession yangu yandinayo mukoma. Vakadzi vevanhu musabata, worst of all ari mukadzi webest friend yako. Handina kunge ndakaziva kuti friend yangu ndo zvaaitoita nemudzimai wangu, ndokusaka akaramba kuti tinge tichienda tose kunobetserwa, kuti tinge tichizoisa rukawo pamadzimai edu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ndakavabvunza kuti kwazviite here kuti munge muchivasunungura hama iguru sezvo makarambana. Vakangoseka vakati kikikikiki, mune mafanizi mukoma, kuregerera munhu pakai iye aindihurira, saka anofanira kuti ange achimboripa nekubhadhara mhosva dzake. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Strange things indeed they do happen in this world. Ndine mascreenshots awo andakatumidzirwa akabva kune vamwe vahanzvadzi vedu avo vakaromba. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininewo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Zvinhu izvi pandakazviita ndainge ndichangobvawo mukusvika muno muSouth Africa. Ndainge ndava kushanda stay in. Ndakazoti ndawanawo foni yaikwanisa kupinda painternet. Ndainge ndichingoboekana ndichinzwa ushoma, because kubva kwandainge ndakaita kuZimbabwe ndainge ndakanetsana nemurume tikabva tachizorambana. Saka ndainge ndisingade kukasika ndapinda in a permanent relationship. Ndikabva ndati ndoita sei ndototsvaka hangu murume wekuti ndinopota ndichifambidzana naye kana kuri kunzi tinenge tisingazosangani. Ndaingoda munhu anenge achingobvisa ushoma uhwo hwandainge ndichinzwa, especially waiti kana wava usiku ndaitanga kufunga zvakawanda, because ipapo murume wangu wandainge ndakasiya kuZimu ainge ava kutogara neumwe mukadzi. Saka ndaiti kana ndava kuda kunorara ndaitanga kuzvibvunza mibvunzo yakaita sekuti parizvino vari kuita nezvei, kuti vari kurara vose here. Izvo zvaaipota achindiita ndo zvaava kuita umwe mukadzi here. Saka zvaita kuti ndinge ndichifila very lonely, zvekuti dzimwe nguva ndaikwanisa kuchema kuzongosvika ndichizonobatwa nehope.
ndapinda paFacebook mukoma ndakapinda mune rimwe group redating. Kwakabva kwachizokandwa rimwe link zvikanzi link iri rainge riri revakadzi vanenge vachida kungodiscussa maissues only for ladies. Ndakapinda mugroup imomo, maadmin ainge arimo mugroup macho imomo vainge vari very strict. Uchipinda waitofanira kutoti unge uchitotora selfie, ende kana watora selfie of waita screenshot rinoratidza kuti picture nderako ende waritumidzira panguva iyoyo. Saka ndakabva ndachizoita saizvozvo ndokubva ndatumidzirawo picture rangu mugroup. Vanhu vakaona kuti ndiri munhukadzi. Maiti kana mukapinda munhurume, murume iyeye aibva achizobuditswa mugroup. Saka ndirimo mugroup umu ndakabva ndachizotanga kutaura neumwe musikana uyo ainge achigara muprovince mandainge ndichigara, ainge achishanda zvake kumaplots. Takatanga kutaura nyaya dzakasiyana siyana, ndopaakazondiudza kuti ainge asiri sure nezvaainge achida kuita. Ndikamubvunza kuti ko uri kuda kuita nezveizvo uri kuti hausi sure ende urikuda kuti ndinge ndichikubatsira kuti zvinoita here kuti uzviite kana kuti kwete. Akabva achizondiudza kuti iye ainge aneta nekuramba ari murombo, ainge ava kuda kuti ange achiita zvinokwanisa kumupfumisa. Ndikati sezvipi, wafunga kutanga business here? Akaseka akati ndiripiko business rekuti ringakupfumisa muno muSouth Africa kunze kwekuti unge uchizoshandisa mishonga yemari. Ndakati mishonga yemari iriko here mishonga iyo inogadzira mari? Akanditi hongu iriko mishonga yakadaro yekuti unokwanisa kutongoishandisa. Akabva achizondiudza kuti ainge ari mune rimwe group paFacebook, akabva andiudza zita regroup racho. Ndikabva ndachizoenda paFacebook ndikanopinda mugroup wanikwe mainge makazara nevanhu vainge vachisenda mamessages avo vachitsvaka vanhu vanorombesa neavo vainge vachirombesa. Ndikati hakuna zvinhu zvakadaro. Tava kutaura kuWhatsApp, akabva achizondiratidza mascreenshot akanditi ona ka apa ndiri kutotaura nemunhu uyo ari kuti iye anokwanisa kundirombesa asi ari kuda mari, ndikweretesewo mari. Ndakabva ndachizoenda kwaainge achigara ndikamupa, ainge achida 500 rands. Ndokubva achizoenda akabva achizonotora mishonga. Atora mishonga iyoyo mukoma akandiudza kuti zvinhu zvacho zvaaitarisira kuti zvainge zvichazoita zvainge zvisiri kuita. Ndikati dai wadzokera wanopiwa mari yako bheke. Ndakakuudza kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Musi uyo waakandifonera makuseni achiti ainge ava kutobuda mumba kuti angachienda kunopiwa mari yake. Ndopaakazofona futi akati iwe ndawana mari mumba. Ndikati mari waiwana pai? Iye anoti apo paainge ava kuda kubuda mumba akabva achizoshaya makii, ndopaakati achitsvaka makii ndopaakabva achizonoona kuti mumba mainge muine mari. Ndikati iverenge. Akati ndiri kutya. Ndakabva ndachizokumbira murungu wangu ndokubva ndachizobva pabasa ndikaenda kumba kwake ndikabva ndachizomubatsira kuverenga mari. Mari iyoyo yainge ichikwana iyo kuita 28,000 rands, mari yainge irimo mumba. Saka ndakamubvunza kuti uda kuitei nemari yose iyi? Akanditi handei kwasekuru vacho. Takabva tachizoenda tiri tose kwasekuru avo vakamubatsira. Ndokubva vachizotora imwe mari vakati iyo yaainge awana aifanira kuti ange achizoidya zvake semadiro awo ainge achida kuita. Akabva achizoenda kuZimbabwe. Aenda kuZimbabwe paakadzoka mukomanashi ainge ava kutofamba nemotikari uye zvekare boyfriend ainge akamutengera motikari. Takazoti totaura ndopaakabva achizondiudza kuti ainge akaromba akaita sacrifice nechibereko chake uye zvekare akaita sacrifice achichekeresa boyfriend yake. Saka ainge akamutengera motikari. Kumutengera kwaainge akaita motikari ndokutotenga kwaainge akaita upenyu hwake, kugamuchira kwainge kwaita boyfriend yake mari ndokutotengesa kwaainge aita upenyu achitengesera friend yangu. Ndikati
home, but ndainge ndichiri kutya ipapo mukoma. Saka ndakaramba ndichingotaura naye mukoma ndichasogona kutoti ainge ava kuita mamwe madevelopments muupenyu. Akatondiratidza kuti ainge atenga imba muHarare, uye zvekare vabereki vake ainge ava kutovavakisirawo imba yakanaka kwazvo kumarozevha nekuzodhonzesa magetsi. Mukoma Nashi makore acho iwawo kwainge kusati kwava nemasola ekuti anokwanisa kusimudza imba yose. Saka akabva achizotaura nevezesa akabhadhara mari dzaainge achifanira kuti ange achibhadhara. Kwava kutanga kudhonzesa magetsi, ndiye akatanga kuita wekutanga muvhileji mavo kudhonzesa magetsi ezesa. Saka achiita madevelopments ose iwawo mukoma kusaidi kwangu ndainge ndava kuona sekunge zvainge zviri zvinhu zvakanaka. Ndakabva ndachizotaura naye ndikabva ndamuti iwewe I think kuti life yako iri kutofaya. Ipapo ainge ava kufamba neAudi yainge iri nyowani yaainge abva mukutenga. Ndikati shamwari ndibatsirewo. Akanditi sekuru unovaziva, kana uchida tinokwanisa kuenda tose nhasi. Takabva tachizoenda tose kumba kwasekuru vaya ndokubva vachizotaura neni. Ndikavaudza kuti ndainge ndasarudza ndazvipira hangu kuti ndinge ndichizochekeresa kana amai vangu kana ani zvake, so that ndige ndichizoita mari. Vakabva vachizoti kwandiri ivo vanoshanda nemasacrifices emunhu uyo anopinda mauri, vachireva ivo kuti munhu waunosika naye bonde ndiye waunokwanisa kuzoita sacrifice. Vakandibvunza kuti unoda kuromba nenzira dzipi. Vakanditi kana uchida unokwanisa kuzova munhu anenge achidya ropa rake rekumaperiods kuzosvika uchizonzi wafa, unenge uchidya ropa rako rekumaperiods. Kana razopera wava kusatevera anzi ndopa zvinobva zvachizoperawo unenge wava kusaita mari. Asi mari iyo yaunenge wagara wakaita, mari iyoyo unoramba uinayo kuzonosvika uchizofa, hauzodzokeri kuita murombo. Saka ndakabva ndachizoti izvi zvekuzopota ndichidya ropa rangu rekumaperiods handizvikwanisi, zviri nani kuchekeresa murume uyo anenge achizopinda mandiri. Vakabva vachizoti kwandiri kubva zvakanaka. Vakabva vachizondigadzirira mishonga, vakandipa mishonga yandaifanira kuti ndige ndichizoshandisa. Ndakaishandisa mishonga iyi kwemwedzi wose. Kwakabva kwachizouya varume vaviri avo vakauya muupenyu hwangu vakandipfimba. At the same time ndainge ndichivapa maupdates ivo sekuru at all the times kuti pari zvino pane varume vakati vari kundipfimba. Saka vainge vachindiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichivabvuma. Ndakazosarudza umwe wacho nekuti ainge achinamata, vakati paari painge paine chipo icho chavainge vachida. Ndokubva ndatanga kufambidzana naye. Ainge asingatodi kutoti tinge tichitosangana pabonde, but ndakaita wekutomanikidza tikabva tachizorara tose. Ndokubva ndachizobatira pamuviri. Ndabatira pamuviri sekuru vakandiudza kuti vainge vachida kuti ndige ndichidzoka kudare kwavo. Ndakadzokera kudare kwavo. Mukoma vakazondipa tsono 3 idzo dzavakanditi ndaifanira kuti ndige ndichizodzibayirira mumetresi kana auya tikarara tose. Patinenge tapedza kurara tose ndaifanira kuti ndige ndichizodzibvisa tsono idzodzo kubva mumetresi, then ndobva ndachizodzipisa, ndobva ndachizodziflasha mutoilet. Ndakati ndaita saizvozvo ndikatanga kubleeda, ndikaita miscarriage. Vakanditi usati waenda kunosukwa chibereko uya kuno kumba kwangu. Ndainge ndichiri kubleeda. Ndakabva ndachizoenda kumba kwavo. Mukoma Nashi vakabva vachizondisuka vari ivo. Vakandisuka chibereko changu. Mushure mekunge vasuka chibereko changu vakabva vachizondipa ropa ravakanditi ndinge ndichinwa ndisingazivi kuti rainge riri ropa rei ravakandipa. After that vakandiudza kuti ndainge ndichazowana mari yakawanda kwazvo, ende kana ndawana mari murume uyo ainge andipa pamuviri pandainge ndabvisa ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotsvaka gift yandinomutengera. Ndakaita saizvozvo mukoma. Ndikabva ndachizomutengera sutu, ndikamupa nemari, ndikamutengera ring, ndikamutengera nechain zvekare. Akafara kwazvo nekuda kwezvinhu zvandainge ndamupa, but ainge asingatozivi kutoti yainge iri sacrifice yangu. Akabva achizoenda kumusha because ainge asina license, achiti ainge achida kunotora license kumusha.
akazotanga kutemwa nemusoro. Akandifonera. Paakandifonera mukoma, ndakatomuudza kuti hausi kuzorarama, uri kufa, musoro iwoyo uri kukutema, uchafa. Akatoshamisika akati, nhaiwe bhebhi, ko sei uri kutaura uchiti ndichazofa? Musoro uyo uri kunditema uchandiuraya. Ndikatodropa call. Masikati ezuva iroro, mushure mekunge tabva mukutaura tose, akabva achizorwara zvainge zviri serious zvekuti ainge ava kusagona kana kutaura, ndokubva achizoshayika. Kubva zvaakafa, ndakazotanga kuita mari kusvika pari nhasi mukoma. Zvandaifungidzira kuti ndo zvichazoitika muupenyu hwangu, sandizvo zviri kuitika. Mari of course ndinayo, but mari iyi handitotendedzwi kuti ndinge ndichibatsira hama dzangu. Ndine hama dzangu dzinotambura kusvika kwekupedzisira, ende vanototambudzwa nekuda kwemishonga iyo yandakabata. Hama dzangu dzose dzinoti kana dzikabata mari yavanenge vabata inongopeperetswa nemhepo. Mari iyoyo inouya kwandiri. I'm still living a lonely life, and I regret kusangana kwandakaita nemusikana uyo wandakasangana naye paFacebook zvekare nekuWhatsApp tichizotaura. I regret mukomanashi kuti dai ndisina kumbogara ndakataura naye, ndingadai ndisina kuzombopinda maproblems ose awa andakazopindana nawo. Unokwanisa kugara mumansion but usingarari hope, asi umwe munhu anenge achitogara kana mumukuku kana muimba chaiyo yemapango, munhu iyeye achitorara hope. Handirari hama dzangu, dzimwe nguva ndinokwanisa kungomuka ndogara hangu pabalkoni ndakagara ndichishaya hope, ende izvi zvinoitika almost 3 times a week pandinongorara ndakasvinura. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Tine vamwe sekuru vedu. Sekuru ava mukoma tatova nemakore tichizama kuti tinge tichivasimbisa. Saka apa tikutotsvakawo kana kuri kunzi panenge paine munhu anenge achiti anozvigona. Matuya zvakanaka nenyaya idzi dzamava kuverenga, nyaya dzemaaccidents. Ndiri kurarama ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa. Ndakaroorwawo nemurume wangu tikabva tichizouya kunoku kumhiri kwemakungwa. Accident iyi yakaitika mainge muri mugore ra2002 apo sekuru vangu pavainge vari mubhazi iro rakazoita accident, rakaita head on netruck just before Masvingo. Bhazi iri mukoma rainge riri ramhunga, ndo mavainge vari mubhazi imomo. Vakatsva beyond recognition, asi sekuru manje vakazotanga kudzoka a couple of years later. Zuva ravakatanga kubudira pane umwe mwana wasekuru vainge vari mutevedzani wasekuru ivavo vakafira muaccident. Sezvo tainge tiri maKristu, takatanga tichiti mwana uyu ari kumanifesta madhimoni. Tainge tichimunamatira tichitotsanya kuti zvinge zvichipera, but mwana aitotaura nemo achitotaura zvose zvakaitika kuzosvika vachizoita head on netruck iro ravakaita naro head on. Aitotaura kuti bhazi rainge richimhanya over speed, apa rainge rakaita overloading. Saka mwana akaramba achingotaura, uye zvekare ainge orwara apa mumuri kudzinzare kwaamai. Vanhu vakatanga kupenga nekuti mweya wakataura ukati, okay, muri kuti munonamata, kunyange ini ndakafa ndichinamata, but kunzvimbo kunoku kwandiri ndiri kunzi ndinge ndichidzokera kwamuri ndikuudzei kuti ndisunungurei, because sekuru ivo vainge vachiti nazvino vanoti vari kune rimwe prazi. Kuprazi uko kwavari kushandiswa vachifondotswa. Hanzi vanhu vakafira muaccident imomo vakabva vachizoitwa zvikwambo, uye zvekare vakazotengeserwa kune vamwe vanhu vakasiyana-siyana vakaromba. Saka sekuru ivo vari kuti nevamwe vana
3 vari kushanda vari kune rimwe purazi uko kwavanoti havazorori siku nesikati, vanenge vachingoshanda kudhiraivha matrakta kurima. Hanzi papurazi ipapo panorimwa chibage uye zvekare panorimwa cotton, vachiti purazi iroro rakakura chaizvo ende havasi kuzorora. Saka vainge vachiti chindizorodzaiwo ndimi hama dzangu, sezvo vanhu ava ivo vaine masimba handikwanisi kurwa navo. Chandava kuda ndechekuti muchindibatsira ndikwanise kufamba ndiyambuke rukova urwo rwavanoti kana vachida kuyambuka rukova urworwo vanobva vachizoona vanhu vanenge vakavagarira vasati vabira kumhiri, vobva vanzi dzokera unoshanda, uri mushandi takatenga ropa rako, saka dzokera kupurazi unoshanda. Apa hanzi kwavanenge vachishanda ikoko vanenge vachirohwa uye zvekare vachiitiswa mabasa akaipa ekurara nehama dzemuridzi wepurazi. Apa vanoti muridzi wepurazi chiso chake havakwanisi kuchiona, vanongonzi enda unorara nanhengi. Apa dzinenge dziri hama dzemunhu iyeye, vobva vatoona vatova mumba omo munenge muine mukadzi inenge iri hama yemuridzi wepurazi, vobva vatorara naye sekunge vari kurara nemukadzi wavo. Saka pavakatanga kubuda semhuri, vanhu vainge vasingadi kubhilivha kuti zvinhu zvakadaro zviriko, asi zvakaramba zvichingoitika kusvika vanhu vava kupenga. Saka pavainge vofamba, hama dzaamai padzainge dzofamba naamai, ipapo amai vangu vainge vava kutorasika pfungwa, ndopavakabva vachizoudzwa kuti ihama yenyu kutaura musaitya, nekuti kwaari ari kutoshungurudzwa ende ari kugarira unhapwa. Saka vakaedza nepose pavainge vachigona napo kuti vange vachivabatsira kubva papurazi apo pavainge vachiti ndipo pavainge vachigara vachishandiswa. Vainge vachiti papurazi ipapo pane imwe motikari iyo yavainge vakanzi munogara muno mumotikari, asi tsvimbo dzen'anga iyoyo nemachira awo ayainge ichishandisa zvakazomuka zvakatsva. N'anga yacho ikabva yati yainge isingachakwanisi kuramba ichienderera kumberi nekubatsira hama dzaamai naamai, ikati kana vanhu ava vakwanisa kupisa machira andinoshandisa zvekare netsvimbo dzangu, zvinoreva kuti vanenge vatokurira midzimu yangu. Saka sekuru vangu vakafirawo muaccident, vakatsva beyond recognition. Mabhazi awa anouraya vanhu ende chinongotirwadza semhuri ndechekuti vanhu vacho vanonzi vakatengeserwa mweya wasekuru wangu, vanonzi vanotoshandisa n'anga dzine masimba zvekuti sekuru vachangoramba vachingoshandiswa sechikwambo chemunhu iyeye. Asi kana kuri kunzi anenge aripo, anenge achiti iye anokwanisa, toda kuti tinge tichisunungurawo sekuru. Kana tavasunungura toendererawo mberi nelife, because pari zvino zvupenyu hwakangooma panzvimbo imwe chete. Fungai kuti accident iyi yakaitika rini kuma 2000 uko, but iko zvinozvi tichiri takangomirira kuti tinge tichikwanisa kuwanawo munhu anokwanisa kusunungura mweya wasekuru. Sekuru vangu mukoma kunyange vakafa zvavo makore akawanda chaizvo, but sekuru vangu kusvika pari nhasi vachiri kungoshandiswa. Vaya vamunonzwa zvichinzi vafira muaccident, vazhinji vacho mukoma vanenge vakatotorwa ende vanenge vachitoshandiswa sezvikwambo somewhere else. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu vari kuti vari kumhiri kwemakungwa, vari kuti vana sekuru vavo vakafira muaccident. Munoiziva here accident iyo yavari kutaura nezvayo? Hanzi bhazi rakatsva nevanhu vainge varimo, hanzi vakatsviramo mubhazi. Hanzi sekuru vavo vainge vari umwe wevamwe avo vakatsakatikira muaccident imomo. Zvakangooma hazvo vedwe. Do you know about that accident that happened? Hanzi before masvingo, hanzi pane bhazi rekwamhunga iro rakaita head on netruck. Hanzi bhazi rikabva rachizotanga kubvira. Hanzi mune vanhu vakatsviramo muaccident. If you remember, you can tell us in the comment section. Asi nyaya yavo iri pakuti
kunyange zvinhu izvi zvakaitika makore iwawo, hanzi sekuru vavo pavanotaura hanzi vari kuti ndiri kushandiswa, ndiri kune rimwe purazi, vari kushandiswa day and night, vanenge vachirima papurazi ipapo. Hanzi vanopota zvekare vachitumwa vachinzi enda unorara nehama dzangu dzechikadzi, asi munhu ari kuvashandisa hanzi havakwanisi kumuona chiso chake. Strange things indeed they do happen in this world. Zvinoreva here kuti vamwe vanhu vatinenge tichiti vakafa vakazorora vanenge vasina kuzorora, kune kwavanenge vari vachishandisiwa. Tell me what you think in the comment section.